Agone kumuka makuseni modzi nema drivers avo motikari dzina petrol obvongole wese motikari. Yo vyateta futi oti anointing yangu. Unotona prophet vachiti chichagaye kuti ndekupi kwairi kuwanika. Zvigubu zvemafuta pamba pawo zvezvakazara ndo pazvinogadzirwa. Asi havadire oil pamusoro pemota kuti ite fuel. Vanototi hakusi kusakunda here kana kuridhani kwairi. Otobuditsa mari prophet vanobuditsa mari yotenga petrol. Iyo vachikunyepera kuti uchangoita na one miracle money muaccount mako. Pamotikari dzavo vanozoti hakuna zvinhu zvakadaro. Majokes. Yes. Zvokuti vanotora mari yawapa iwewe otenga fuel. Vanoto acknowledge kuti zvinhu zviri physical. Saka kugurwa kwenzeve yaMalcus kunoburitsa pfungwa